wacho asina uya vanziko. Chitombonoka uenda neta ini. Kuina ndinakuita uya. Mairudoka. Tokana nchivaudza musapota muchikiya gedhe chitakirwa kuti ufikisa inini ipapo. Hapana kungoyapo nemwana. Noka futi. Noka futi. Mairudo. Mairudo! Ndianiko? Kumbata zvinhu zvautsinye chete ndozvaanoita mukati nganeta asikana. Saka mafunga kupaza gedhi racho iri. Chingopaza ikamupindi. Tombozvida here. Zvakatanga rini iko izvozvo kiya gedhi naya Mairudo? Zvakatanga rini? Munodarireiko naye asikana? Muri kutonimutsa indakazvirarira kuseri. Asikana munokireiko gedhi naye kunge munogara mega Pamba? Chirungu ichi chakatanga rini iko vedu? Imi hamuzivi kuti ndo mutemo watakabvira taisa Kutanga rini? kubva muchangouya pano. Ndizvizive. Gedhi uko. Munokirweiko gedhi racho zuva rakacheka nyika kudai? Nasi rozokiwa everyday anokiyi Mairudo. Nasi muri kurikire. Mukaita kunge ndinonzi handina kukudza mutemo wepanapa ka. Madhana handisina kukupai mutemo wepanapa ka. Muchafunga kuti ine handigoni kugarisana nemi. Asi musingagoni kutedzera mutemo. Mutemo wei Mairudo? Gedhi tinongosera rakavhurika nezuro cheye tinonge takakiya gedhi. Muri kukirei gedhi? Indaya tiri kuzadza nyaya dzedu kunzoka. Kuita kunge munonzi ndikubate. Chaita mai avasikana. Imimi musaita kunge sina kubvudza iwe wepanapa. Zvinobohwa taneta Mairudo. Takabuda nezuro tichibva panapa. Izvo dzakuma 11 tatichidzokerawo kumba tinozorora. Tosvika gedhi rakakiyiwa. Madha uya. Madha muri kubva kupi? Rumetso. Nezu inini ndakakuudzai kuti panapa gedhi panapa rinopiwa na6 o'clock. So saka imimi mwaenda kwamakaenda nezuro modzoka na12 o'clock. Ndiani anokuvhurira gedhi? Inini gedhi repano ndakakuudzai kuti loku rinotokiwa gedhi. Handero. Unofunga kuti ndoda ungokurimainda ichunowani Mairudo tese tichimaroja panapa. Ndozviziva. Inini handisi roja ndiri senior. To hell man. Bvayapa. Manonezaite. Vanoprovoka vamwe dongoti munhu ataure chete. Zvakaipa izvozvo. Aisa mudhuri vachimuka kuseni vachishanda vachivaka dzimba. Vana baba venyu vainge vakarara mumabridge. Nhasi zvaipa manje takukiya magedhi. Makukiya magedhi ndizvanzi waitire izvozvo. Vana baba venyu vakadai vakavaka mudhuri.